Muporofita Amos. Muporofita Amos. Dakuerengam, chapter 9. Amos, chapter number 9. Mu chapter hiyo ndichango nonga nonga mavesi mairi matatu toshumira verse 2 kunyange wakachera kusvika pashiori ruoko rwangu rwuchando watora ipapo kunyange wakakwira kusvikira kudenga ndichawaburutsa ipapo verse 3 kunyange wakandowanda pamusoro pekarimeri ndichavatsvaka nokuvabvisa ipapo kunyange vakawanda meso angu pakudzika kwegungwa ndicharayira nyoka kundovaruma nokuvanyurura kubva ipapo kunyange vakatapwa nevavengi wavo ndicharayira munondo kundovauraya ipapo ndicharinzira meso angu kwavari kuti ndivaitire zvakanaka ndirege kuti ndivaitire zvakaipa ndirege kuvaitira zvakanaka iri inzwi ramwari kuvana vamwari church toti amen kuimbwa munguva inoshumirwa kuti chiyarara moyo wangu Jesu die zviro zvese zvese zviri pasi zvaka sikwa namukumbira Jesu ishe Chinyarara moyo wangu Chinyarara moyo Jesu die kuda kwake iye kuda kwake kwaka kwakanaka nyasha kuupenyu hwedu makaropa fadzwa Jehovha Mwari ndosaka makanaisa zvingwa murenje panguva yaitambudzikwa ndosaka makachengeta vanhu venyu Mwari muupenyu hwedu hwepanyika pano kusvika kuservisi yezuva rino iri yatakukumbira Mwari kuti sekuropa fadza kwamakaita vanyori vemagwaro ropa fadza iyo munguva yatakugoverana iri inzwi kuti inini nehama dzangu tibve pano taitirwa zvakanaka mbiripiwe kunemi zita renyu rikudzwe nhasi nekuchauya amen akaionera ndokwandaitorera ende pandatoitorera pacho ndokwandakungoshumira nguva pfupi tobva tanamata toenda kumba nhasi tichakasira kushumira nekukasira kuenda kumba munyori webhuku rataverenga anodudzirwa kunzi anodzamos Amosi nevumwe vevaprofita vanonzi vanoprofita munguva yakararamiwa pakwakaoma zvinhu ndosemutaimu yaiitwa zvebhabhironi vanhu vachisungwa nekudini nekudii vachitapwa vakafe vanhu vachitorwa varume vachisara vasina vadzimai amen and amen Amosi ndobva apinda musystemu but Amosi haaprofite kwenguva refu anongoprofita kwekanguva kadokodoko iye nevamwe vanenge vana hosiya havaprofite nguva refu wakangoita henzi hitemirano kuprofita kwenguva iyo ndobva wabuda mufesi amen and amen ndosaka uchonoka atiparidze mazuva ese ende atiite zuva rese tichiparidza tinongorovaka hitemirano kuservisi munguva pfupi torova nguva doko doko tapedza toenda kumba waida vamwari havarambe vachitaura pese pese
nemushumira nemutoro wakadai Abva achika kuchapter yataverenga chapter yacho kwakutonopera kwebhuku rake ndobva atsanangura nyaya dzaakati ndozvakataurwa namwari zvonionesa kuti mwari ane manzwa anotaura anochengeta kusvika aitika namwari anobva wapa semhiko kuti musatambudzika nezviri kuitika kunyange vana vaisraeri vakapinda muubatwa kwenguva ichakwana nguva yandinotera kunovaburitsa uye wakanga wabuda wakanga wadhadha ndichavaisa pasi peshanu bati mukupera kweshanu ndichada kuvakomborera kuitira kuti wazvizive kuti nhambo ingauya bati awa rudzi rwakasarudzwa amenendamene zvinodionesa kuti mwari vanogona kutendera situesheni kumbouya muraifi yako kwete nekuti mwari havazisipo bati nekudaka kuti wada kuti uone purezensi yavo mutaimu yaunoomerwa ndakutende akasaomerwa haaone kuti zvina mwari mukati zvikaramba zvakanaka zvinoita nyore ndaunoona kuti zviripo nekuda kwako bati zvikashota ndosaka uchiona kuti madzimai mazhinji anoita pureya asati aroro vanotosarudza kurwara mugomo ari musikana achinamatira mwari ndoda murume asingandirove ndoda murume ane rudo anondichengeta nekuita zvese zuva raanomuka achaka arohwa gomo rinova mhandu yake pureya becomes ede anenge angopinda muchechi kuvira tipanidzai nekuba dhatswa yekuchizona kuti vakadzi vakawanda vanonyanya kufanira kunamatirwa kupfuura kunamata takadaidzira autako vanozara paautako kwete nekuti havagone kunamata bati wakapedza fezi yavo yekunamata kare nao wakuona sekuti zvinhu zvavanyore havachada kuramba vachiita zvinovarwadza wakuda zvinovarerukira ndodakuparidza mungu wakutupa manzira yekuti najesu zvinhu zvese zvinogoneka ndozvandauya kutaurai yekuti najesu zvinhu zvese zvinogoneka zvingatadzwa naana baba vekumba kwenyu zvinogonekwa namwari zvingatadzwa namufundisi wekuchechi kwako zvinogonekwa namwari waindawa namwari najesu zvinhu zvese zvinogoneka hakuna chaanoti ichi ndachitadza kana kuti ichi charamba rikaitira soko chese chapirizoendwa pamberi pake najesu zvinogoneka vabvisa panzvimbo dzavari vachifunga kuti takawanda shamwari masikatana kune ruoko rwamwari rinofanira kutera zvimwe zvinhu zvinonzikwa zvani hakuchaendeka uku hazvichabatika bhati mwari vanopinda panobva papindike asingapinde munhu bhati mwari vanokwana kwana shamwari masikatana rekandinamata nemumwe munhu mwari ngaambokwana kwana panyaya yako basa rako parakapinda iwaugone kupapinda bati leti koti foro mwari ngaangoita foro aku shamwari yekutera pakapidzwa basa rako mwari ngaangoita foro aku masikatano yekutera pakapidzwa meriyechi yako waindawa najesu zvinogoneka zvinotadzwa kana iwo uripo bati kana mwari akange auya zvako zvaringa zvikanzi kunyange vakakwira pamusoro pengamira ndichada kumeka shuwa kuti chichangu kuvadzikisa kubva ipapo kuvaisa pasi amene ndamene ndobva ndati mwari muri kurevei kune vanhu vanoenda muzvigaro zvisiri zvavo kune vanhu vanofunga kuti wari pamusoro pane shona inonzi kumberi nekuperi kune vanhu vanozviona kuti vari kumberi kweperi watoda kumbotaurira masikatano kuti najesu munoerekana makumashure wana baba mukuru pamunofunga kuti pamusoro kune mwari anodzikisa shamwari ndoda kumboti mwari aite chimwe chiro vanatete vakajaira kutema neuroyi vanozviona sekunge ndoone raifi yako mumaoko mavo bati mwari wati ndichavaburutsa uroyi humboshaye basa gonari shaye basa chikwambo chishaye basa wichikirazi iyese inofanira kumbouya pasi kuti zvioneke kuti mwari wedu anomira nesu kunyange panguva yekukombwa newakaita
Deixa eu chegar com o pinga pra catar o vasita. É a lugar de casa, pauta.
Vou sumo zanamo, vou enxergar o gol, vou dar um milhar o cara, cuidado.
kuchema kwangu kwazopera Se não for a segunda, é que a Maria dá para Maria, será lá.
Because of his sufficient grace, yashakati kwane kubabako, yashakati kwane mulaishi yako, ulwele wakaiswa kunyana, nyanguwe mtu kubofomorwa, kiwezewe utano na Kristo, na moya karisa muupeyu, nyangu posa mtrektwa, kimoye terwa lukare, kushema makarisa shemani, kwangu kwetwa limufwa, editilida, tongo ita etishenya, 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 Correio, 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 Kubasa kwako ngakuchiropa fatwa zvako. Kumba kwako ngakuwedze kwemfaro. Nezita neropa ra Jesu. Nezita neropa ra Jesu. Shogora mwari roti, our weapons are not carnal, but mighty through God. For the pulling down of every stronghold. Jesu chairi sister upenyu wako. Nezita neropa ra Jesu. In this prayer, disconnect your life. Itimwari dirangarire, let there be a reverse order. Pane chese chakavisa life yako. Nezita neropa ra Jesu. Death is not your portion. Sickness is not your portion. Failure is not your portion. We are victors in his name. Tinokudza Mwari masikatano. Namata pamberi paMwari kuti Jehovha dirangarire. Nezita neropa ra Jesu. Nezita neropa ra Jesu. Thank you, Jesus.